2026. Nasi, I'm going to tell you how I lost $1.5 in 2026. Right? Pane mzukuru wangu ari kumusha. Mwana watete. Akanditi nini, sekuru kuno kwaita stand. Ndichibva ndati kwaita stand imari nobarutaura pa 1.5 iri kudiwa 1.5. Ini that's nice. Reka ndikutumire mari iyaya, bandatumira mari iya. Mzukuru akatonokolekta mari iyaya zvakanaka. Because nzvimbo yacho ndoiziva nzvimbo yakanaka, nzvimbo yandakakura ndichida kutoti this place is nice. So pandakawana an opportunity yekuti kwaita stand ikoko 1.5 though yanga iri subbook deal, ndakabva ndatongomhanyira opportunity ndobva ndamusendera mari patonokolektawo mari zvakanaka naka. So akaudza munhu aitengesa land, ndobva amudza kuti mari yavapo, saka ndouya here nemari, ndobva anzi uya nemari enda kwasubbook, anditosangana kwasubbook. So zvakaitika ndezvekuti muzukuru wangu akanotanga kusvika kwasubbook, ndobva pasubbook pane pachitodiwa mari kuti utange kutaura nyaya yako unofanira kutangawo pasubbook mari. Saka mari yasubbook yanga iri $100, yaitove 150 but yakazodziswawo kusvika pa $100. And handizoziviwo kuti how true is this information kuti mari yasubbook yanga iri mari iyoyo. I have no idea. Then mutengesi westand kange achida kutumira someone, but for some reason I don't know kuti ichokwadi here kuti anga asina kunyatsowirirana nemukadzi wake kuti vatengese stand iyoyo. So mutengesi westand akabva adzoka kwandiri, akaenda futi nekumuzukuru wangu achibva anditi ndandisina kutaura namadam pastand yandaida kutengeserai paya, saka madam vari kuramba mari yandandakakutaurirai. So iye anga kanditi 1.4, in fact yanga iri 1.6 ndobva tachema kusvika pa 1.4, but payakazosvika pa 1.4 pa 1.5 ndeyekuti 100 yaifanira kuenda kwasubbook. Saka ndichitaura kuti ndakaluza $1.5. Zvakazoitika ndezvekuti muzukuru wangu uyu akabva audzwa kunzi ndakonana namadam panyaya yestand, handichakwanisi kutengesa nemari iyoyo, wedzerai mari yenyu 400 ite 1.8. Muzukuru aibva adzoka kuna sekuru achiti sekuru mari iya yanzi ngaiwedzerwe, mutengesi westand ati haana kuwirirana nemukadzi wake, saka mari yako ita sei? Saka mari iri kunzi ngaiwedzerwe kuti ndikupei stand. Ndobva ndati ina ndisi kukwanisa kuwedzera mari yestand because I don't think kuti ndingatenga stand yekumusha ne 1.8. As small as it was, yaive 1.2 acres. 1.2 yanga ndingangoti 1 acre. So zvadaro ini ndakaramba, ndobva ndati hazviti, handisi kuda hangu, ngatikanzereichi madhiri. Muzukuru wangu kwasubbook anga atobhadhara $100. Kunoiclaima $100 yaya kwasubbook haichabudi, yanyura. Subbook vakuti ivo matambisa nguva yangu this and that. Ndikazvinzwisisa ndikati alright, ichengeta iwewe that 1.4. Ndozoona kuti plan ndoita sei kuti uitumire here kana kuti whatever plan inenge yauya. Then ndakabva ndafunga ini ndikati muzukuru wangu munhu ari kumusha. Vakomana vemuraini, mapurisa asubbook nechichi vese vanga vatoziva kuti ane $1.4,000 iri mumba make. So I knew kuti vanogona kuzomuplotera, vobva vaenda kunomurobha manheru vachimutorera mari iyayi. Ndobva ndati iwo zvawakuita, ndakutuma munin'ina kubva kukwekwe kuenda kugokwe. Ndobva ndatuma munin'ina ndikamuti enda unodii, unotora mari iyayi. Mbaenda unotora mari. Ndikamuti alright, iwewe semunin'ina ndakati handina problem nemunin'ina, ndakatoshandisawo trust ndikatoti haiwa munin'ina here, munin'ina zvingaende nepiko. Ndobva ndamuti munin'ina since iwe une business, because anotorawo nebusiness rake ritori solid, anotoitawo kamari kake kari nani pazuva
Anotorowa mari iri nani zvo $100 anotorowa kamari vanototi inspire kuti tidzokere kumusha nezvimari zvavanenge vachiita izvo. Saka ndakangomuti invest that money business rako, booster business rako, wozondidzosera zvangu mari yangu pandiri kuuya kumusha, because ndiri kuuya kumusha manje ndakuzotsvaga stand. Vangoti bo mukoma matoita basa. Izvi ndakazviita nokuti ndaitotrust munin'ina wangu ndikati haiwa problem hapana. Alright? Now zvadaro munin'ina ndakuchimufonera nguva yatakawirirana kuti achisenda mari kwandiri, because ndanamuti kana ndazotadza kuuya unozondisendera hako mari yacho back. But zvaunenge wakuita since washandisa mari yangu ndakupa time yekuti uinveste uishandise, unenge wakuzodii wakuzoisa kana $100 pamusoro yemafees ekusenda kuno kune whatever. Ndakangomuti unoisawo $100 pamusoro. Ndobangoti alright bomb, because pandakaisenda inini ndakatoluza almost $100 futi yekusenda mafees. Kuti usende $1,000 unogona kunyora $100 pamafees nemukuru. So ndo zvakaitika. Ndikamuti saka iwo kana wakusenda unozongogara waziva kuti uri kuedha $100. Ndobati alright iripo. Nguva yandaifanira kuenda kuZimbabwe yasvika, handina kuzoendawo for some reasons andakaregera kuenda. Ndobva ndamuti mukomana ini handichauyi ikoko, saka chindisendera mari. Alright, mari ndosenda mangwana mukoma. Mari mangwana haina kusendwa. Ndobva ndamubata futi mangwana paya, munin'ina wazoita sei mari iyaya? Ndazononoka, ndazopinda mutauni zvikazodai story. Handiri kubhayawo hangu mastories iwayo, because ndinoziva munin'ina wangu kuti haasi tsotsi. Anyway, alright munin'ina. Wiki rapera. Tiri kungonzvengana. Ndazodai, zvazooma, zvazodai. Alright. Ndakutanga kuona something is wrong here. 2 weeks dzapfuura, namba yangu yablock. Yes, kublokerwa namba, ndakablokerwa namba. 2 weeks dzapfuura paya. Ndiri kuzama kufona, namba iri kungoti welcome to voicemail. Number phone, welcome to voicemail. Ndikafonera vanhu vari kumusha vari padhuze naye, voti hapo akaenda kumunda kwake kuZasuko. Alright. Ndobva ndatombobhayawo the story ndichiti maybe akaenda kumunda zveshuwa. Pamwe Monday anodzokawo kuweekend, because ane kumunda kwake kwaanoenda paweekend achidzoka Monday kubasa. Ndikati so I was buying these stories ndichinzwa kuti maybe aenda kumunda kwacho unonzi kuna network, kunombonetsa network. Inini okay, so it's fine, rega ndimumirire. Ndamirira paya wiki rimwe rapfuura, mwedzi watopera. Unotanga wachaita hasha, ende hasha dzinosvika pakupera, right? Kudai munhu achabatiki. Chiri kuitika, munhu andibloka, hakuna kana kubatika zvake. Ndobva ndazoenda kuZimbabwe, ndakwira bhazi, ndobva ndati rega nditevere mari yangu. Ndakwira bhazi ndichienda, handina kuudza anyone kuti ndiri kuenda. Chinosvika paya ndichitogara pamusika pake, ndibva ndamufonera nenhamba yekuZimbabwe manje, ndobva adavira. Same nhamba dzandaifonera ndiri kuno kuSouth Africa dzisingachapindi. Pandakafona nenhamba yekuZimbabwe yakabva yapinda, ndikaziva kuti alright, komana anga akandibloka. Ndobva ndamufonera nenhamba yekuZimbabwe ndikamuti wangu unotiza usvika rini? Mukoma zvakaoma, papakaipa, this and that. Handina kuda hangu kutaura zvakawanda, ndakabva ndangoti it's fine, zvese zvawaita zvokundibloka and all that is fine. Ndavinga mari yangu. Kanzi alright, mukoma rega ndigadzirise so. Ndagara paya, akati ndipewo week. Ndakagara about a week or 2 weeks. Ndakamirira mari yangu. Ndikamuti mari yangu ndiri kuida musi wakati, ndo pandiri kuenda kupi? Ndo pandiri kudzokera kuSouth Africa. But alright, inenge yavapo, ngondipai 2 weeks chete ndenda manya. Rasvika day rekuti ndakudzoka kuSouth Africa. The good thing pane zvandandamboita, ndandamuti inini ndipe chimbondipa $300 pane zvandoda kuita, right? Ndobva andipa $300 iyai. Now ndamirira day rekuti ndakudzokera kuSouth Africa. Ndobva ndamuti inini saka unozondipa balance yasara. Saka since anga akandikumbira grace period yekuti 2 weeks ndichitsvaga mari ndichimhanya ndichididi, ndakatrusta because basa pake aibata mariwo. Ndobva ndangoti alright, it's fine. Since ndiripo hapana pauchatiza, kunonga uchatiza uchienda. Saka chishanda. Kumbashanda. Day rekuti ndakuenda, ndandapiwawo $300 iyaya before. Day rekuti ndakuenda kuti
Bamudiki chindipai masenza aya ndakurova pasi. Pamunino akabudisa imwe 300 US. Bavati zvakaoma imwe zvakaoma ndichazoita plan ndichazodai. Ino kunzwisisawo moyo wokunzwisisawo hama. Mandati but wandi disappointed because ndo mari yana ndakatofambira kunoko. Ndapuwa 600 ndo vandauya. Now tatawirirana kuti alright unochandibhadhara zvako $100 or $200 pamwedzi. Vatoti alright mune matondirerutsira zviripo. Ndichingodzoka kuno izvo zvifoni achadairwe. Nanhasi it's about now 3 months ndabva kuZimbabwe. Nanhasi foni haisi kudairwa chero ukafona chero ukadi chero ukasenda message achadairwa. So now I must go back again kunotsomana nevanhu futi. Fuchi nini especially vanhu veukama. Isingafariri kutsomana nevanhu veukama zvokuti tinosvika pakutukana kana kusungisana kana kurovana kana kuita zvisina order nekuda kwemari. So the reason why I'm telling you zvaisi zvandiri kuudza izvi ndinoda kukuudzai kuti musasendere hama mari. Kana uchisendera mari hama ziva kuti uri kusenda mari yekuti hauidi kana kuti even ukailuza hauna basa nayo. Usaite maprojects uri kuSouth Africa uchitumira munin'ina wako kana hama yako. Vanhu pamari vanotadza kuvimbika. Even mai vako chaivo vanotadza kuvimbika pamari. I am telling you kuti vazhinji venyu right now you can testify kuti mubereki wako chaiye akatombokunyudza mari dzako dzawaibatisa. Saka izvozvo zviriko. So inini I'm telling you from experience. Munin'ina wangu, I love him. I don't even know kuti ndomupressurize sei kuti ndotukana naye sei kuti ndipiwe mari yangu back. Andimurikuona. So zvinonetsa izvozvo even kuita business nemunhu weukama, I think we should not normalize it. That's the honest truth. Usaite business nemunhu weukama wokuti unozonyara kurwisana kana kuti munozonyara kuudzana kuti ndipe mari yangu kana kuti munozonyara kusungisana. Ita business nekuti kana zvashata munoenda kumutemo, anosungwa osungwa. But now izvozvi ndonzi ndasungisa munin'ina wangu aenda kujere nekuda kwokuti mukoma vamusungisa. Muri yake anayo manje yoita sei. Ini ndinde ndatove problem yekuti ndasungisa munin'ina haachakwanisi kuprovide for his family. Ini ndiri kuprovide for my family. So advice ndeyekuti mugare mangoita stay away from it because it will give you problems and headaches. Kumanagera maprojects enyu nehama, I am telling you, you will be disappointed no matter how you trust your brother, no matter how you trust your sister, no matter how you trust your mother, even mai vako vekukubereka. Situation inogona kuuya pana mai vako vekukubereka. A situation may arise. And it situation yauya, your mother will use your money in hope that you give it back. Your brother will use your money in hope that he will give it back. And it maona. But for some reason, kusaidi kwake kwaanenge akatemba ukuthi they will give it back, kunogona kuenda negative. The odds goes against that person. Mari yako ndo kunyura kwainoita. Iye anongokudza kuti ndichakupa mari yako, saka iwe unoita sei? Izvozvo umwe munhu anogona kuti munhu wakajairirwa, inini ndotoiclaima. Unoiclaima how? Unorova munhu here? Unosungisa munhu here? Unononyamura property pamba pake here? Odi munin'ina ndonosvika ndosumudzana neTV mainini vakanditarisa. Nevana vakanditarisa bamukuru vari kusumudza TV nekuti baba vedu vane chikwereti. Handioni zvichive nechimiro chakanaka. So yeah, ndo situation yangu iyoyo. So ndangoti ndisheyewo nemi kuti ndikuadvise not to do it. Don't do it. Don't ever do it. Kana uchida wenda kuZimbabwe enda unozviitira maprojects ako wega. Kana zvitori nani uchengete mari yako kusvika watuta kubva kudiaspora kwaunenge uri, unotanga project yako wega iwe pachako. Anditi even uchida kuvaka payapa zviri nani kana wazototrust company, kana kune makambani anotrustika zvokuti unovapa upfront vokubuildira a structure wozovabhadhara mari yavo. Zvitori nani uite izvozvo. Zvitori nani than kushanda nemunhu weukama. Kana uda kushanda nemunhu weukama, ngaashande newe as in kuti he is your employee maybe, wokumonita chete, but haasi iye waunenge uchidhila naye panyaya dzemari. Alright, zvakafanana nekuti uchivaka imba paya wobva wati iwewe mari handisi kutombotumira iwewe,
Saka nyaya inenge iripo ndeyekuti hama yako inenge ichizongoenda nabhiridha uya kunotenga zvinhu ichiona kuti ndo mapuraizi acho here, but zvitori nani kudhila nabhiridha mari uyo achingomonita kuti zvinhu zvatengwa ndizvo here. But still zvakadaro, still panonotora chitsotsi chekuti hama yako nabhiridha vanoita kujuta pamasimenti, vanenge vava kuisa majecha, kuwanza majecha votadza kutenga enough cement. Marisitsika ekuZimbabwe ndeye kungonyorera nemapepa, vanongonyorera zvimainvoices. Saka my advice, don't ever do it. Kana uda kuzowirirana nehama dzako, don't ever do it. And also one thing chandoda kuadvise ndechekuti pamuri kudzokera kumba uko, I want to advise kuti kana madzokera kumba musagare nehama. Enda utsvaga pako wega, pekuti kana muchifambirana munofambirana 1 hour or 30 minutes munhu achifamba achiomba kwako. Kwete pekuti every second anenge ari pamba pako, every second bamunini wapfuura neparuvanze pako, kana kuti iwewe ndiwe uri kuenda payadhi pababa pemubereki paine munin'ina anga achigara ipapo, unogona kugamuchirwa 2 weeks, but after that munenge watove a problem. Saka kana uda kuwirirana nehama dzako wabva kuSouth Africa, zvitsvagire pako even pekuroja. Kana chero vabereki vako vane mba pachigara hanzvadzi dzako vanin'ina wako, imbozvitsvagira pako pekuroja, because mashoka uchataurirwa ipapo achakurwadza. Makanga muri South Africa for 10 years, madzoka nei, makuya kuzoti challenge panapa, this and that. Unenge usina authority pamba pemubereki wako ipapo. Saka to avoid all those things, ingoti kana wadzokera kumusha unozvirojera hako, kana usati wazvivakira, kana waone pako pawakazvivakira, kana kuti usati watenga stand, ndauntenga stand kure navo. Not nekuti hauvadi, but because you want to keep love here. Love kazhinji inotobuildwa nekunge musingaonani every day. Mukaonana every day, muchikumbidzana upfu every day, chindiro chakakumbirwa chiya chobva chatadza kudzoswa. Kobva kwauya futi nechimwe kokumbirwa wobva wanyima, ma enemies. So generation yatiri inoyi yasiyana negeneration yekare yekuti vanhu vaigara panhu pamwe chete as family, kugara one village inenge iri one family. These days it's tough. Generation yako iko zvino yakaoma musoro. Ndakambozviita inini neshamwari yangu nemuzukuru wangu even. Paakauya kuno, muzukuru wangu paakauya kunoku, akauya kuno South Africa kwandiri. But ndakamutsvagira room yake kuti aiwa iwe gara apa inde ndichigara uko. Nanhasi muzukuru yedu tinowirirana, hatina kana problem. Shamwari yangu imwe yandaendinayo yakati uya tigare tese. Ndikati iwe ngatingove mashamwari tisingagari tese. Tikagara tese tinovengana. Ndobva aenda unogara neumwe wakanogara naye, vachibva vazotadza kuwirirana, vana kuzonyatsonzwanana kuparadzana kwavo. So ndendazvionera zvese izvezvo, but I don't know why panyaya yemari nehama ndisina kukurumidza kuionerawo. But anyway, yakandi-affecta. Mari hakuna, mari yakanyura. So I'm thinking of like going back now, ndonomirira mari yangu and all that. But ndichimbomirira mari yacho ndichigara kumba kwani. Inini handina kokuti kumba kwake ikoko ndokwa ndichitoti pamwe ndiri. But now ndenda kutsomana nemunhu wekuti ndiri kumba kwake. Right? Pamwe of course chikafu ndenda kutengawo zvangu, because hapana panichazongogara ndakamirira mari yangu futi ndichibikirwa ndichiitirwa zvese, ndakamirira mari yangu ndichitsoma munhu futi apa ndigara pamba pake. Zvinhu zvacho zvinonetsa. I will repeat this one last time. No projects nehama. Musaite maprojects nehama. Musatumire hama mari dzekuvakisa mastenzi enyu. Regerai, siyanai nazvo. Mari yese yauda kusenda kumusha, ziva kuti you are willing to lose it. Mari yauri kusenda kumusha, ziva kuti yakangofanana nemari yawainvesta kana kuisa mari kuloto. Gambling yaunenge uchiita, pure gambling. Wabheja bhora. Kupa mari hama kubheja bhora. Ndozvandingangopedzera nazvo izvezvo. Kupa mari hama kubheja bhora, unotarisira kuwina kana kuluza. Saka kana iwe uchifarira kubheja mari yauri willing to lose. Kana kutumira mari hama, alright, tumira mari hama uti nditengerewo mbudzi. Uzoti okay, mbudzi $30. Chero ndikazoiluzawo mbudzi yacho, it's okay. But right now izvozvizvi handisina ushamwari nemunin'ina wangu sezvandandiri, just because of money. Money is the root of all evil. Ladies and gentlemen, Peter Mutarani signing out.